Maniro akanaka muri yeZimbabwe. Ndinofarirai, ndinotenda Mwari atitendera kuti tive pano paMountain Movers. Yatakarongerwa nedunhu reAFM of Zimbabwe, Burwi Province. Ndinofarira Mwari wemasimba ose, Mwari Baba, Mwari Mwanakomana, Mwari Mweya Mutsvene, muzita Jesu. Haleluya! Mweya Mutsvene vatitendera kuti tive pano, nditendero ndivaro President vedu Baba Chiyangwa naAmai, nemaovhasiya ose ari mugurupu. Ndofarira zvekare baba vedu Sadunhu, baba Muringai naAmai vemuri province nemakurukota avanobata navo kumuri province muzita raJesu. Haleluya! All pastors present ndinokufarirai muzita raJesu. Maelders, madikoni nemadikonesses, ndisingakanganwi sangano randakanzi ndisanobata pamwaka uno, Mahuwe City Center, Grace Center Assembly kuseri kwegomo uko, baba Kanyamakina deputy mukuru wedare ndinokufarirai. Ndichifarirawo zvekare mai Vhangeri Machingura deputy kunana Amai, nemhuri yekwaSiyamwi ndinoifarira Manheru Ano. Munhu wese ari connected ngaafare nokuti Jehovha amurangarira pamwaka wekuputswa wekupwanywa kwemakomo muzita raJesu. Ameni. Ndisingakanganwewo baba Singwa vakandisiyira chimuti pamahuwe, ndinovafarira vanga vachicoordinator service yedu muzita raJesu. Ameni. Nemushumiri nevashumiri vakanditangira nevachauya, ndinofara Manheru Ano kuti chakatobhondoka muMbuvi province muzita raJesu. Haleluya! Vana baba vakatipa dingindira Mountain Movers, kufamba kwemakomo nemascriptures ari pano Zakaraya chapter 4 pavhesi ya 6 na 7 yakaverengwa nezuro. Nditendere ndiverengo imwe nhasi Mateo chapter 17 pavhesi ya 20. Akati kwavari, nemhaka yokutenda kwenyu kuduku, nokuti zviro kwazvo ndinoti kwamuri, kana munokutenda kwakaita setsanga yemustard, mukati kugomo iri, ibva pano enda ikoko, ringaenda, hakune chinhu chingakundai. Vagaratiya chapter 3 pavhesi ya 7. Naizvozvo zivai kuti vokutenda ndivo vana vaAbrahama muzita raJesu. Ameni. Manheru Ano ndichapambawo nesubtitle inotiyo By Faith, nokutenda muzita raJesu. Ameni. Pandakatarisa mudictionary izwi rekuti faith, ndakaona rakanzi a strong belief in a supernatural power or powers that control human destiny muzita raJesu. Ameni. Vana baba vachigara pasi, baba vedu ovhasiya vachitipadingindira iri, rakamboparidzwa kumufaro, rakamboparidzwa paspiritual conference yechechi yedu yeAFM of Zimbabwe, vakaona zvakanaka kuti tifambe nokupwanya kwezvinoremera vana veAfrica. Pane zvinorwadza, pane zvinorema. Pandakatarisa paposta redu reMbuvi province, pane chikatapila chiripo, zvinoreva kuti hapana kuiswa bhasikoro, hapana kuiswa Honda Fit, pakaiswa katapila kuti makomo alevhuriwe. Kwedu kumahuwe toka takatarisa makomo, akomana anasikana, ndinotenda kuti madambudziko amuinawo anopera, ndinotenda kuti madambudziko amuinawo anodzikamiswa nemafungu aMweya Mutsvene muzita raJesu. Ameni. Manheru Ano ndaverengesa kuna Mateo, ndikaverengesa kuna vaGaratiya. Mushumiri akashumira nezuro Manheru akataura definitions, akadudzira nyaya yaZerubhabheri, akataura zvemakomo, izvozvo atamire ipapo. Ini ratitaure kuti ndati by faith, nokutenda. Tine murume anotaurwa anonzi Abrahamu. Murume uyu anonzi pana Genesis chapter 12, ibva kuhama dzako uende kunyika yandichakuratidza. Ipapo Mwari akaziva kuti ndine assignment nemurume uyu, ndauda kutsvaga a new generation, ndauda kugadzira vanhu vanofamba zvandinoda. Chaaita pana Abrahamu inhau yekutenda, ndati by faith. Chakaita kuti Abrahamu akwanise kunzi baba vekutenda akaita inonzi obedience. Munhu anoda kupwanya zvinomuremera ngaateerere kutaura kwaMwari, ngaateerere kuti Mwari vari kudei pamazuva atiri kurarama. Obedience ndiyo kii inovhura kupwanywa kwezvinorema. Makomo akataugwa, makomo akataugwa muzita raJesu. Ameni. Mwari vane special assignment nemunhu ari kuteerera Manheru Ano. Assignment yakapiwa Zerubhabheri, ari kunzi enda unovaka temberi. Kunyange kune hondo, kunyange kune zvinorema, kunyange kune kurwiswa, kereke kwedu yakarwiswa, asi ana baba vari kuziva kuti pane vanofanira kuvaka, pane vanofanira kupwanya zvakaremera kereke. Pane hama here yekuti
kutitera maneru ano. Chechi yedu inonzi AFM. Zichireva kuti Apostolic Faith Mission. Ma apostola anotenda mukufamba kwebasa raMwari. Mutara Jesu amen. Pana Genesis chapter 12 patika na yemurumani Abraham. Ane zvinhu zvakaita. Zvakaita kuti anzi baba vekutenda. Zviri kuzonyorwa kuna vaGaratia kuti naizvozvo zvirai kuti nokutenda vokutenda ndivo vana vaAbraham. Mutana Jesu amen. Manheru ano pane zvakangodzidzisa kereke. Kunyange Abraham achinzi ndibaba vekutenda akasangana nemachallenges. Pakurarama kwatinoita unosangana nemachallenges. Hazvireve kuti haukunde. Ari kunzi mamountains nababa overseer aya. Pavakagara pati achiti padingindira achinzi ngaapwanye. Anoda patience. Patience dzinobhadhara. Akanzi uchaita baba vemarudzi. Akanzi uchaita munhu mukuru. Akanzi ndichakupopafadza. Pane zvakapromiswa pana Genesis chapter 12. Kubva pakuverenga baba verse 1 kusvika paverse 3 anonzi I will bless you. Vanokuropafadza ndichavaropafadza, vanokukesa ndichavakesa. Pati nauya tinayo ndekuti anotenda anokwanisa kumirira panguva yaMwari. Tirege kuita zvekuti kutsvaga medzi dzekubatsira Mwari muzita Jesu amen. Nekuzvininipisa kwakaramba kuripo. Pane zvakawanda zvakamumira Abraham. Pane zvakawanda zvakamusangana zvakasangana nazvo. Pati pane kamwe kasecret kandakaona kaakashandisa kandoti manheru ano kanonzi ABC. Attitude, behavior, ne character. Muzita Jesu amen. Attitude yake yakaramba iri focus kuziva kuti Mwari vanondiitira. Behavior yake haina kurasika mazuva airarama achisangana nehondo, achisangana nezvinorema nezvinorwadza. Character yake yakaramba iri imwe cheteyo. Ndakusimbisa mwana weyuki wanhasi, ndakusimbisa baba kana amai. Bereko inganetsa, urwere hungavapo, kurohwa nemurume kungavapo. Bati ramba uchiziva kuti pane ropa rakadeuka pamuchinjikwa. Muzita raJesu amen. Murume anonzi Abraham paanondifadza nepandinotenda kuti anga ari mumainzisa zvaanoita. Ndiye murume wati pandinoverenga Bhaibheri pana Genesis chapter 14 anoti aenda kunorwira hama yake Loti. Anouya nayo, anosangana nemupristi mukuru, anobva amupa chegumu chazvose. Pane vanhu vanoti kana varwirwa naMwari kana makomo apwanywa vanokanganwa Mwari wacho. Murume anotidzidzisa nhau yegiving. Anotidzidzisa kuti munhu anotenda kana apwanyirwa makomo ake kana zvake zvai ita ngaze kuti kuna Mwari. Muzita raJesu amen. Pataverengesa pana Mateo chapter 17 paverse ya 20 iri kuratidza iyo kuti Jesu akafamba nevadzidzi. Jesu akaita mabasa makuru. Asi pano pari kuratidza kuti vadzidzi vari kubvunzwa Jesu kuti ko isusu tazvitadza sei. Jesu anovapindura kuti mune kutenda kudiki. Dei mune kutenda kwakawanda. For with God nothing is impossible. Muzita raJesu amen. Ende chinondifadza, Jesu haana kutsvaga vanhu vakanga vakagara. Kana Mwari achipa munhu assignment, haape munhu anenge akagara. Wese ari kunzwa izvi raMwari manheru ano, ndinotenda kuti pane zvaunoshuvira hazvizadzikiswe kana wakagara. Zvinozadzikiswa kana waita step of faith. Tine varume 4 vakanga vane maperembudzi, vakanga vaburitswa kunze kweguta, vakaitwa isolated nevanhu. Havana kuti isolated naMwari. Havana kuseparate sezvakaitwa Abraham. Abraham akabviswa kuhama dzake naMwari achiti enda kunyika yandichakuratidza. Ari ipapo panyika yachakuratidza pane zvakamuka. Ndiri kutaura nhauye varume vakanga vane maperembudzi vanobvunzana paupfuo wavo. Tikaramba takagara pano tinoparara, tikadzokera muguta tinoparara. Bati vakava nekutenda kuti tikaenda kuhondo yemaSyrians tinokunda. Mavari kutenda ikoko ndokwakaita kupaite hondo huru. Muzita raJesu haleluya. Mweya Mutsvene ngaagonese kereke yanhasi kuti tizive kuti zvose zvatinoshuvira zvatinotarisira zvinoda vanofamba nekutenda. By faith tiri vakundi. Nokutenda tiri vakundi. Attitude yako paunenge uchifamba, character yako paunenge uchifamba, behavior yako paunenge uchifamba, Mwari anoda vanhu vane kutenda kudiki. Ikoko ndokwatinoona pana Mark chapter 2 verse ya 5. Pane hama dzakanzwa kuti Jesu apinda mumba. Hama dzakatakura hama yavo yairwara. Vakasvika padhoo pakazara. Vakasvika pamahwindo pakazara. Bhaibheri rangu rinoti vakabvisa denga vakadzikisa hama yavo pamberi paJesu. Mazwi anobuda pamuromo waJesu anoti kutenda kwevanhu ava ndiko kwaporesa hama dzavo. Dambudziko rako manheru ano ndokuti by faith
Mwari wano kurangarira. Mutara Jesu, amen. Kani tu faith kawina kwa ikako. Uchimu kwa hizi wama rijita kwa mani. Ano, jino tenda kuti mwari wano kusunungura. Jino tenda kuti mwari wano paraza. Wano tashitwe ni nyama ni ropa. Jino itwa ni simba ramu ya mchene. Mwari baba angavati konese. Wondo zendu zingalapo. Aisinguwe kutarisa utukuna tetele kukoko wanoroya. Aisinguwe kutarisa utukuna nyinga kapata upenyu wangu. Kala utunaka mbunza utukune sitata murimu hari. Simu za kutenda kwa kuti by faith jino pukanya makomo. By faith jino pukanya shinondi batila upenyu wangu. But ata ura dhuwetile kuti faith. Rata ura poti human destiny. Destiny yako unoi anloka weka. Upenyu wako unokundiswa na Jehova. Yevi faith bane shote sa unoita. Yevi faith bane shote sa wakati alisira bambiri kwa upenyu. Vagaratia ya tisimbiza kutiwa kutenda. Jivo vana wa Abrahama. Kana uri mwana wa Abrahama na kutenda. Uri mwana wa Mari. Kingdom ya Mari ya kazara neshesi. Umambo wa Mari wa kazara. Vatichikuru ku anloka ne kutenda. Kana uchindo wa ya kuchechi. Waseparata kubaku ama zako, sesha gaita Abraham wakuru ya kuchechi wana kutu ya ikuno mtulati mutende uke baba paulu kutende kwa nanzi tora Jesu umise mmoyo mako dea tibutu uruku tora kutu ya kutende ya kusia shemashari ya kufamba shunodi wanamari maniru anonuda mwa muna anotenda kutu upenyu wangu wangu uruku rema uruku waza asimari baba ndi wanire wanyasha njira rame shamundu jandino shamundu jofazai njira rame shunokuza sita renyu pani shingarema pane shingarwadza nyasha dzakatiringana kutenda kwedu kunobvisa makomo kutenda kwedu kunosimudza zvinhu kutenda kwedu kunotisa pane imwe level ndinofara nemwaka wandiri kurarama ndiri pamahuwe ndiri kuona Mwari ndiri kuona nyasha dzaMwari ndiri kuona kusimuka kubata Mwari muMvuri province mazuva andakauya muMvuri province kuna umwe munhu akandibvunza kuti ndiyo province diki diki muZimbabwe mese ndikati zviri nani kunotanga ne Iki ya kanini piswa na Mwari ndichisumuko ndiri imomo ndinotenda nini notenda kuti Mvuri province ichasumudzwa na Mwari mutana Jesu amen pachanyoro wamazita ima province nekutenda kwa ndina kwa nekutenda kuna baba wakatipa timu ya kuparaza pa financial problems ya kuparaza zinore mera varini wa kumburu zinore mera varini nema minors ene chime koyoni information wanawe Africa kana hiri kapitwa city icha uya kumburu province nekutipane makunga kuna nekuta ulika taulika kulikuta ula kutikune mugoti we mafuta ulimumbire ulimumburu province pashichate uko mchazo shona kuti Mvuri province haina kuwanzika iguta guru Mvuri province haisi mudiki pa ma province ose musitara Jesu hallelujah mweyamchene ngati gonese mweyamchene ngati gonese ndichipedzisa mweyamchene avagari pane vanhu vasingashandi mweyamchene vanodo vanhu vanoshanda pamweya nepanyama patiri kuti pakutenda apa panoda munhu anofamba panoda munhu anoshanda panoda munhu anoziva Mwari anofamba naye panoda munhu anopupura Mwari nguva dzese communication channel yako na Mwari gaigare iri 100% connected every relationship waziva purpose yako pabasa raMwari Abraham akazviziva kuti ndichava baba vemarudzi mazhinji Zerubbabel akazviziva kuti basa randatanga iri achisimbiswa naprofita Zakaria kuti it's not by power nor by mighty, it's by the Holy Spirit. You come to not recumbira manu anu. Kanapane munaripana rukushangu shikurema. Zirkuti semranda wa Mwari. Wherever you are, ungava uri kwabushu kana kwamusokomba, ungava uri kuchidodo kana uri kuchiweshe, ungava uri papi pa uri zviso, kana kwamutindo kana paguruve, kana pakonzesheni kana paglendeu, pese pauri ndiri Mvuri province, yava saturated, yazadzwa nekuzodza kwaMwari Baba, simudza kutenda kwako manheru ano, nokuti azviite, azviitwe nenyama neropa, zvinoitwa nesimba raMweya Mutsvene, zvinoitwa nekuzarurirwa, revelation ino wanikwa kuburikidza wava neukama naMwari ndinotenda manheru ano ndinotenda baba vedu baba Yehovha siya muringai naamai neprovincial committee yakandipawo mukana wekuparidzopa pamhepo wekuparidzopa vana vachibve Africa vachiteerera mahuwe gairangarigwe
Guri province ngairangarigwe pamazuva tiri kurarama vanhu ngavapupure kuti Mwari akaburukira kumahuwe Mwari akaburukira mumvuri province Mwari arikuonekwa pachiweshe Mwari arikuonekwa pamutora shanga hakuna chinoramba naMwari wedu for with the God nothing is impossible. By faith, we are more than conquerors. Baba vedu president, vane mashoko vanogara vachitaura. Kuti victory is contagious. Inoita kutapukira. Ne faith ngaitapukire kumwana wese weFM of Zimbabwe. Tinoivaka mufaro nezita raJesu. Amen.